Maswera sei vedare tinokuchingamidzai pano paZim Facebook Secrets and Confessions tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu muchangonditi Nomsa, not a real name. Uye zvekare ndine makore 46 years ekuberekwa. Mukoma, ndine vana vangu 5 from 3 different fathers. I had my first child apo pandainge ndichiri kuhigh school. Then I had my other 2 kids neumwe murume uyo akazondiroora. I can say kuti kuzonoroorwa kwandakazoitwa naye murume iyeye, life yakabva yazondiomera. Munoziva iyaya yavanoti wrong turn, ndiyo yandakaita ipapo. Apa kana wabuda mufirst marriage, kana wava kunopinda musecond marriage, that will be almost like your final chance. Unfortunately, ndakainoita wrong turn ndikabva ndanotorwawo nerimwe zimurume rainge risinganzwisisi. The man that I got married to, iyewo ndakazotozviona mushure mekunge ndava kugara naye andimitisa kuti he was not looking for a permanent relationship filled with commitment. It seemed as if ainge achingoda kungotsvakawo munhu wekuti ange achingodanana naye. Unfortunately akazongondiroora nekuti ndainge ndabatira pamuviri, ende vabereki vangu vainge vonetsana naye. They were complaining because inini I was 17 years ende mwana wangu wekutanga ndainge ndakamuita ndichiri kuchikoro. Saka mwana wangu panguva yacho iyoyo ainge atori neabout 1 year and a half apo pandakazobatira zvekare pamuviri. Saka achinonetsana nevabereki vangu, he then panicked and he thought kuti vabereki vangu vainge vachazomusungisa, and akabva azonditi it is fine, chiuya tigare tose. Ndokubva azondiroora paya, tikatanga kugara semurume nemukadzi. Zvino ndakangoti ndatanga kugara naye, ndaigara ndichingoshungurudzwa zvichinzi vabereki vako vainge vachida kundisungisa kaiwe. Do you still remember mukoma Nash? Munhu wekuti aingogara akadhakwa. He would come back home late, and when I would ask him for anything, it was straight up beatings after beatings. I grew tired of everything, and I said, it is time for me to pick my things and leave. At that time, tainge tichiri kugara kumaruzeva mukoma. Ndakabva ndazotaura nevamwe vatete vangu, who is my father's sister. Ivo vainge vagara zvavo vachitogara muHarare. Ndakataura navo ndikabva ndavati, tete kuno kuzvino hazvina kumira mushe. Musazoshamisika kana mukazonzwa nerimwe zuva zvichinzi ndapondewa nemurume, because ndinogara ndakangorohwa every day. Vakabva vanditi mari unokwanisa kuiwana here? Ndikati kwete. Vakabva vanditi wotomubira mari munhu wako uyo. Saka ndakabva ndazomubira mari murume uya yebhazi chete ndiyo yandakatora. Even though pandakavhura chikwama chake paainge akadhakwa, ndakatoona kutoti mainge muine mari yainge yakawanda chaizvo, but ndakangosarudza kuti ndinge ndichingotora mari yainge ichingokwanirana bhazi kuti ndinge ndichizokwanisa kuzosvika muHarare. Zvinhu zvainge zvakaoma. Apa ndainge ndapamhiwa zvekare chimwe chana. So when I was in Harare, ndipo apo pandakazombogara pamba pavatete. Then vatete vakabva vazonditsvakira basa, ndokubva vazondiudza kuti vainge vawana kwainge kuchidiwa munhu webasa. Lucky enough mukoma, ndakabva ndatotanga kutoshanda pareception paya. Ndichitanga kushandira boss vangu mukoma, like I knew kuti he was a married man and there was no chemistry between us whatsoever. It was just mutual understanding and respect. Zvino ndakabva ndachizotanga kumuchiva murume uyu akazondiroora. Munongozvizivawo kuti kana murume aine mari dzake, sometimes unongotanga kungomuchiva so out of nowhere. Ndo zvakaitikawo kwandiri. Ndakangotanga nemaday dreams. Ndakangogara ndaiti kana ndikangotarisa boss vangu ndototanga kutoimagina kuti but baba ava nemari dzose idzo dzavainadzo, kudai kwanga kuri kunzi ndiye munhu akandiroora kubva ndichiriwo musikana chaiye. Handiti izvezvi ndingadai ndakatogarika apa. I was admiring my boss and I would find myself late at night thinking about
him kuti dai kwanga kuri kunzi bosi vangu vanondida zvimwe kuda tingadai takatorara tiri tose kutaura kudai takatogukuchirana, and that idea would hurt me zvekuti dzimwe nguva ndaitotanga kutoyeredza misodzi. Crazy nemukoma ndo zvandainge ndichiita panguva yacho iyoyo. Ende zvazvinozoita ndezvekuti kana wabatwa neruchiva apa munhu wacho asingazvizivi kuti iwewe unomuchiva, like it has this certain type of an excitement zvekuti rudo rwako kwaari munhu iyeye runongoramba ruchingowedzera. So I used to do a lot of things for him ndichida kuti iye ange achizozviona kuti ndainge ndichimuda, until the day he finally noticed me. He then started telling me about my problems ake awo ainge achisangana nawo mumarriage make. Apparently mukadzi wacho sezvo ainge ari musalad, she was too comfortable. Munongovaziva vakadzi ava vanenge vakaroorwa nembinga dzavo dzinenge dziine mari. Somehow they forget the reason as to why they are married in the first place. So he was like, hey, kumba uko dzimwe nguva kana ndikasvika kumba munhu kana ndikati tadi tamboita bonde anobva atoramba, anenge ari busy achiona zvake manigerian movies ake. Ainge achinditi there was no longer excitement in his marriage, and I was there to excite him and I was willing to do that. Takabva tazotanga kudanana navo baba vaya. Mushure mekunge tatanga kudanana mukoma, takabva tazovimbisana kuti relationship yedu inge ichizokwanisa kuramba ichingoenderera kumberi. Hataifanira kuti tinge tichizokasika kubatwa nemudzimai wavo. Saka patakatanga kudanana, our understanding was that taisafanira kuti tinge tichizofonerana kana kuita sei. Mafone numbers ake ndainge ndisitomborina mazuva ekutanga mukoma. Zvainge zviri zvinhu zvekuti zvainge zvichindirwadza. Then we were not supposed to go out together. We could only be with each other at work panguva iya yekuti tinenge tawanawo mukana a kiss here and there, zviri zvema 2 to 5 minutes. Saka inini ndaizodilaya until vamwe vandainge ndichishanda navo pavanenge vaita knock off, then I would be the one remaining with the boss. Ivo boss vaibva vazoita busy sekunge vane meetings avanenge vachida kupedzisa, then we would see each other before knocking off. Ndaingoti kana vanhu vose vabuda ndobva ndatokiya office, ndobva ndatomhanya kuoffice kwavo boss for about 5 minutes, tobva tatotanga kutoita zvisina basa. Mukomanashi, like we were really falling in love with each other. Zvino kana mava kudanana, zviya zvose zvamunenge makavimbisana pamunenge makatanga relationship yenyu, zvizhinji zvacho munozotokanganwa. You start to take my risk such that there were times apo pandakazoba mafone numbers avo dzainge dzisiri dzebasa, ndakabva ndazovafonera pakati pausiku vavete nemudzimai wavo, ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichitovasuwa. Vakatsamwa chaizvo mukoma, ndokubva vadropa call iyeya. Dzimwe nguva ndairamba ndichingofona zvekuti vaizopedzisira vatoenda kana kutoilet kuti vange vachinodavira call yangu vobva vapopota. And when love is secret love, it becomes so exciting zvekuti hamumbofi makazvifunga kuti kana mukadzi uyo anenge achiita sekunge anenge achikukanganisai, anenge achiri paground, you think kuti munhu iye kana akagara azobva paground mukamuburitsa mugame, you will be enjoying your love forever and ever. And munenge musitomborina kana nguva yekuti munge muchimbodzidzana and you never see any problems in advance. Unongo chingofungidzira kuti kunyange ndikazoroorwa navo baba ava, it is going to be paradise, sneaking around tichitsvodana pose patinenge tasangana, it will be very nice. And you do not even expect kuti panguva yamunozotanga kugara mose under one roof, that is when your character will come out. And zvishua mukomanashi, his character will come out. So he then told me kuti ainge achida kunditengera motikari. The reason why it is because kune dzimwe nzvimbo dzekuti tainge tichida kuzoenda kuma outskirts, zvekuti ivo vanobuda neimwe direction, ino ndobuda neimwe direction. So ndokubva vazonditengera motikari paya. My advice to men out there, kana uine mukadzi wako anenge achishanda, all of a sudden obva watongoona kuti mukadzi wako atova this close relationship nabosi vake and ava kutongotengerwa tuma nice things, then you need to know kuti munhu iyeye, mukadzi wako iyeye anenge ava kutodanana nabosi vake
there is nothing that a man can do for a woman without gaining something. Saka ndainge ndiine umwe mufesi wangu wandaingoti bharanzi rangu randainge ndichidanana naro. Saka he even questioned me mushure mekunge aona kuti ndainge ndava kudriva motikari. Ndikamuudza kuti ndainge ndatengerwa motikari iyoyo nabhosi vangu. Akabva anditi, iwe chii chingazokonzeresa kuti bhosi vako vange vachizokutengera motikari? Just a receptionist wava kutotengerwa motikari. Takanetsana mukoma, tikatukana, tikarovana, and I then told him kuti iwewe nenika, I think kuti nzira dzedu dzazopesana, apa ndipo patichagumira, never worry about me again. Ndokubva ndamuramba. Akachema mukoma because ainge achindida nemwoyo wake wose, and I have seen kuti zveshuwa zvinhu izvi ndo zvinoitika. Ndine mafriends angu who are married and vanoita zvisina basa nemabosses avo, such that ndakazoti ndaroorwa nemurume wangu uyu, I then limited the number of women that works at our office because I know how I got married to my husband. And vakadzi vazhinji, I hate to tell you this, but vakadzi vazhinji avo vanoshanda mumaoffices vanozviti ivo vakanyanyisa kudzidza, they can cheat for years and years nevamwe vavo macolleagues avanenge vachishandidzana navo, and that is what I experience in real time. So inini nabhosi vangu taiwanzokusangana kunzvimbo dzekumafaro dzekuma-outskirts out of Harare, and we'll book ourselves there. Dzimwe nguva taikwanisa kurara ikoko kana kuspenda weekend tiriko, then we would come back. So instead of me being thankful kungotendawo Mwari kuti yes, zvinhu izvi zvatiri kuita zvakashata, but boss vangu vaizama mukoma. He was taking care of me, taking care of my mother. Uye zvekare ndainge ndine imwe hanzvadzi yangu gotwe remumhuri. He was doing O level at that time. Saka boss vangu ndivo vainge vachitomubhadharira mafees nei. Instead of being thankful nekungozivawo kuti munhu uyu ane mudzimai wake, I really do not know kuti nezvose zvaainge achindiitira murume uyu, what more did I wanted? I just wanted more. And when I say kuti I wanted more, ndainge ndichitoda kutoti mukadzi wake ange achizosvika pakuramwa marriage yake. I wanted her out of the picture. Instead of just being humble, knowing kuti I'm just the girlfriend, I wanted to become the main house. Izvo zvekunzi ndiri small house zvaitondibowa. I worked so hard mukoma to fall pregnant for my boss, even though iye murume ainge asingadi kuti ndinge ndichizoita pamuviri. To show you kuti ainge asingadi kuti ndinge ndichiita pamuviri mukoma, he would make sure kuti pose apo patinenge tichisangana pabonde tinoshandisirana dziviriro. Yet I had lied to him kuti ndainge ndichipota ndichinobayiwa dhepo, uye zvekare ndikabva ndazomuudza kuti izvi zvedhepo handichadi, nekuda kwekuti dhepo rinoita kuti ndinge ndichizonyanyisa kurwadziwa pandinenge ndiri kumaperiods. Akabva ati it is fine, kana kuri kunzi rinokurwadza, zvatichaita tichazotanga kushandisa dziviriro. So what I started doing was that panguva yekuti tinenge tichiri kuita foreplay, iniwo ndinofarira kugara ndiine nzara dzangu dzinenge dzakakura, ndaibva ndazotanga kutswinya protector ndichimupfekedza. Ndobva ndameka sure kuti by the time patinenge ndapedza kumupfekedza protector riya ndinenge ndatoribvarura, but not too much. And mukoma taizoti kana tava panguva iya yekuti tinenge tichisika bonde, ndaibva ndawedzera speed ndichimuudza kuti ndainge ndichida kuti tinge tichinyanya kuitisa zviya sekunge vanhu vachakuvadzana, ndichiitira kuti iro protector ringe richizosvika pakubvaruka. Saka semunhu wekuti anenge onakirwa aisazombozvifunga izvozvo kuti pano tava kutorarana pasina kumboshandisirana dziviriro. Then aizoti kana azosiya urume hwake mandiri, ndipo apo pandaizotanga kuchema ndichiita sekunge it was a mistake, iye obva azotanga kundinyaradza. I would do this constantly pose patinenge tasangana pabonde, until one day ndakati ndiri kubasa, there was a colleague of mine akabuda ndokubva anotenga pai yake nedrink. Akazoti adzoka ari busy achidya chikafu chiya chaainge atenga, saka kamunhuwi kaya
pai kakabva kazonondirova mwoyo. Ndainge ndatogara ndichinzwa kuda kurutsa ndichingoti chii kuti inyongo, ndakangozara mate mumukanwa. Ndakabva ndamhanya kutoilet ndokubva ndanorutsa paya, ndikabva ndaziva kuti I was pregnant. Ndakafara chaizvo mukoma. I was really happy. Iniwo kuti ndinge ndichimuudza ndakatoona kutoti tsoro dzacho dzaisazobuda. I did not tell him until pandainge ndava 3 months pregnant. Ndo pandakamuti ndava nepamuviri. He then said, wava nepamuviri? I was not expecting kuti uchazoita pamuviri. Chii chakaitika? Ndikabva ndati chii? What do you mean when you say what happened? Wakanganwa here kuti waindiita sei uchindibvarurira maprotector so that ndinge ndichizobatira pamuviri? How many times ndichikuudza panguva yekusika bonde kuti usanyanya kuita zvine simba nekuti unozoputitsa maprotector, but wairamba uchingozviita. Now wava kunditi what happened? Akabva andikumbira ruregerero achindinyengerera. He apologized and he said, Saka, what are you going to do? Are you going to keep this baby? You cannot keep this baby. Ndikabva ndati hell yes, I am going to keep this baby. We were mad at each other. Ndokubva tatanga kutukana paya until he said it's okay, it is fine, you can keep the baby. To show you that there are so many secrets that happen in the office space mukoma, mukadzi wemurume wangu aitouya achitondiona ndiine pamuviri, mimbo yangu ichitokura, but asingatozvizivi kuti painge patori pamuviri pandainge ndakatopiwa nemurume wake. Mukoma Nashi, ndakasvika pakuzvara mwana wangu, then ndikabva ndazotsvakirwa kwekuti ndinge ndichigara. So zvaaiwanzokuita murume uyu ndezvekuti aipota achiuya kumba because akabva achizotsvakira mukadzi wake zvekuti ange achiita kwamutoko uko achiti kana madhamu vakagara vari parod, iwewe neni tinokwanisa kuzogara tichionana. Saka Gules vakabva vachizotanga kuita busy nemamwe maprojects avo kwamutoko ikoko. Then we started sleeping now together. Mukoma Nashi ainge achindirojera kune kamwe ka nice place. He was free now to come whenever he wanted. Pasina kana nguva mukoma ndakabva ndazoita zvokumwisira because I then discovered kuti I had fallen pregnant again. Pandakazoona kuti ndainge ndabatira futi pamuviri apa ndainge ndisati kana ndambopiwa kunyange promise ring zvayo, ndikati no, I have to become his wife. One day akauya kumba kwangu ndokubva tagara paya. I then asked him ndikati, naimi baba imi chimbondiudzai, what are your plans for me? Nekuti ndikuda kuti munge muchindiudza kuti nhumbu iyi zvairi kungokura musina kana chamunombotaura. Saka akabva azonditi as long as my wife is still alive, zvinonetsa shamari kuti ndinge ndichizokuvimbisa kuti you can become my wife as well. Ndakaboyekana ndokubva ndatanga kuchema. Akangoramba zvake akanyarara. So as for the wife, munhu wekutoti ainge atori bo zvake, and she truly accepted me in her heart by the time paakazofind out, even though akandiconfronta nekuda kwekuti ainge arwadziwa. When she found out kuti I was pregnant for her husband, akauya kuofisi and akambonetsana neni, ndikaramba ndakanyarara ndichingomuti sorry. Akabva anditi what are your plans? Ndikabva ndati iniwo handizivi, ndakatomirirawo murume wenyu. She did not fight with me after that because aingovawo munhu uyauya ainge angori classy woman, and murume wacho ndiye ainge aine dambudziko because pandakamuti nhai baba vamwana, ko muri kurongei neniko, vaibva vatondipindura rafu paya. Ndikabva ndati even though mukandipindura rafu muchindijinyura, but munofanira kuti munge muchiziva kuti uyu atova mwanaka wenumber 2 watichaita tiri tose. When are we going to stop playing this cat and mouse game? Zvinorwadza kani kuti kana muineni munosiya foni yenyu mumotikari, kana kuti munouya kuno 2 minutes mava kutomhanya mava kuda kutodzokera kumba. Neniwo ndinenge ndichida kuti ndinge ndichizospenda night ndeinemi. He then said kuti this whole thing was a mistake. Ndikati mistake undikwanire iwe. The first pregnancy was a mistake. The second one kuinga one wainge uchiziva zvawainge uchiita, because ndakatokuudza kuti handina kana family planning medication yandiri kumbotora. I then said, don't you think kuti it is so much better since Gules vava kundiziva
unge uchizongondiinvita kumba kwako so that we can have a meeting, because she was not fighting with me. She understood me. If you really love me, you would tell her kuti you love me as well so that we can be together. Akabva ajamuka muchinda, akabva ati no, I cannot do that. 2 wives never, me never. And then I said, what is the difference? Because inini maonero angu andiri kuzviita matongofanana nemunhu wekuti anenge aine vakadzi vake vaviri. How much ndiudze rent are you paying for me? Because he was renting a 2-bedroomed apartment kuma suburbs for me. You are paying for my kids' school fees. You are taking care of my mom as well as taking care of me. And you give me more money on top of my salary. Whether ndaenda kubasa kana kuti handina, unorara neni pose apo paunenge uchinzwa kuda. Now wandimitisa yatova nhumbuka iyi yechinumber 2. Is this not what it means to become someone's wife? Ndaneta ini nekungoitwa small house of being your girlfriend. He kept on beating around the bush, and ainge achitondiudza kuti ainge asingadi vakadzi vaviri, but ainge achida kundiita girlfriend. Mamai mikani aida kuti ndige ndichizova small house. Izvozvo ndo zvandakaramba. So the man, he then started causing a lot of infighting between me nemudzimai wake. Ndiye akazokonzeresa kuti tinge tichizonetsana. Apa inini nemudzimai wacho kana kutotaura tose tainge tava kutotaura tose vachitondifonerawo, mainini muri sei? Because nhumbu iyoyo yainge ichingogara ichingondirwarisa at all the times, ndichizvimba maoko nemakumbo. She had accepted me. She even said one day kuti zviri nani mainini kuti ndava kutoziva kutoti muriko, rather than kuti ndinge ndichingoti kumurume uripi. So iye manje murume ndiye ainge ava neproblem, ainge ava kusada kuti tinge tichigara pasi tiri vatatu so that we can discuss. He was just using me as a prostitute. Zvaiita manje ndezvekuti kana aine mukadzi wake aibva ati riya ihure riya, because ndo rakatondimanikidza mushure mekunge ndarara naye. She then forced me. Kana nhumbu iyoyo hanitombofungidziri kuti inhumbu yangu. She is blackmailing me. I never wanted to sleep with her. I just made a mistake. Now she is punishing me. She is saying kuti anoda mari kuti anga achibvisa nhumbu yacho iyoyo. Then baba ava mukoma vaizoti kana vauya kwandiri vobva vatanga kunyeya mudzimai wavo vachinditi mukadzi wangu anogara achingokushora ende zvinondirwadza because anenge achitoti iwewe uri hure remakoko rakamutorera murume waro. Uye zvekare mukadzi wangu anoshandisa mishonga, ana sekuru vake vekuMalawi ndakatonzwa achitaura nasekuru vake achiti manje ndikuda kumuurayisa achibvira inini. So I don't want her to kill you my love because ndinokuda, ndokusaka ndichikuudza. Then we started fighting inini naGulezi kuzonosvika ndaona kuti noise dzacho dzainge dzava kuitika kubasa kana pamberi pemaclient, it was just too much. Ndokubva ndaregedza kuenda kubasa. Since I had been threatened mukoma, ndakabva ndapindwa nekutya ndikati kana Gulezi vakangoenda kuMalawi zvinoreva kuti ndinokwanisa kutofa ini. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichiita an preemptive strike. Ndobva ndatanga kutsvakawo dzanguwo n'anga kudzamara ndichizosvikawo pane imwe n'anga with intentions to kill and to kill only. Mushure mekunge ndataura navo sekuru vaya ndakabva ndazoudzwa zvose izvo zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita. Ndikabva ndazonzi murume wangu paanenge achiuya kuzombogara kumba kwangu, zvandaifanira kuti ndinge ndichiita ndezvekudai. Ndaifanira kuti ndinge ndichizotora chipfeko chake chemukati icho chaanenge auya akapfeka. Ndaifanira kuti ndinge ndichizochitora chipfeko chake ichocho ndobva ndaita sekunge ndinenge ndichida kuchiwacha, but ndaisafanira kuti ndinge ndichizochiwacha. Already ndainge ndiine mamwe mamini brief andainge ndakamutengera. Pavakazodzokera kwaGulezi ndokubva vazongopfeka aya matsva. Mukomanashi mushure mekunge vadzokera kuna Gulezi ndopandakabva ndazotora tsono 3 dzandainge ndakanzi ndinge ndichitenga. So ndakabva ndazopeta mini brief yake ndikabva ndachizotanga kubayirira tsono dzedzia dziri 3 kudaro ndokubva ndazongodzisiya. Uye zvekare ndainge ndiine mbiya yandainge ndakapiwa ndokubva ndazotora mini brief ndokubva ndazoisa mumbiya iya ndokubva ndachizoisa pasi pembedha. Saka izvi ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizviita kwemazuva anokwana iwo kuita 3.
So zvandaiita mukoma ndezvekudai, so zuva rega rega ndaitora mbiya iya ndobva ndazobuda panze mushure mekunge zuva ranyura kwasviba, then ndobva ndazotsvaka pekuti mbiya iyi ndinoenda ndobva ndazonoisiya. Ndaitotsvaka panzvimbo pekuti hakuna kana aizoiona, obviously where no kids would play with it. Ndaizodzokera mumba ndobva ndazogara zvangu maybe for 2 or more than 3 hours, usually around 10 p.m. ndopandaizoenda manje ndonotora mbiya yangu iyaiya ndobva ndazoiisa zvekare pazasi pembedha. This is what I used to do. Komanashe, zuva roga roga mushure mekunge ndaenda kunosiya mbiya iyaiya, pandaizodzokera ndichinoitora ndaibva ndazoona kuti tsono 1 inenge isisimo mumbiya iya, kushaya kuziva kuti inenge yaenda kupi. Zvinhu izvi zvakaitika mukoma kwemazuva 3 kusvika tsono dzose dziya dzanyangarika. The very following week ivo Gulezi vakazoti vachienda kwaMutoko kunoona amai vavo, ndipo pavakabva vazoshayika in a terrible accident. Iyi zvakaitika mukoma paaccident iyoyo pakaitika mashurakani, nekuti kune dzimwe simbi 2 dzakangobuda nemudashboard apo pavakaita head on collision netruck. Simbi dziya dzikabva dzazonovabaya straight muchest. She died on the spot. That was when I remembered kuti ndokusaka sekuru vaya vakanditi ndinge ndichibayirira tsono 3 ndo dzakanovauraya Gulezi, tsono idzodzo. Mushure mekunge Gulezi vashayika, she was buried. I then gave my husband nguvawo yekuti ange achimbochema, achizvinyaradza, achichema mukadzi wake. Since I was pregnant at the same time, ndakabva ndazonozvara mukoma a few days mushure mekunge ivo Gulezi vabva mukushayika. He was happy. He then moved in with me and then we got married. Now I am staying mukoma, ndiri kutogara mumba, the same house that he used to stay navo Gulezi. Akaramba kuti tinge tichitenga imwe imba. If that was the end of the story, maybe vanhu vaikwanisa kuti zvinowanikwa muupenyu, they would not judge me that much, but there is more to come mukoma. Chii chakazoitika? Izvi ndo zvakazoitika. Saka Gulezi naivo vainge vaine vana vavo 3, 2 daughters and 1 boy, but vainge vatokura mukoma. Remember kuti painge pagara paine grudge between inini na their late mom. At that time koma Nashi, it did not matter kuti amai vavo vainge vashayika, uye zvekare kuti murume wangu ndiye ainge vaine makuhwa, uye zvekare ainge achiti rwisanisa. It was all about the fight. Unongozviziva kuti once the families get involved anenge atova ma1. Ndo zvakazoita kuti ndinge ndichizovenga vana ava, nekuti ndaigara ndichingotuka kunzi gure risinganyari kugara pamba peumwe mukadzi mukoma. Saka murume wangu iye, he thought kuti I loved his kids, and I knew kuti iye he loved his kids with all of his heart. What did I do? Ndakabva ndachizotanga kuvashandisira mishonga vana ava. As for my husband's son mukoma, handitombozivi kuti akasungwa achinogara kujeri how many times. The reason as to why achingogara achingosungwa achingoita mimwe misikanzwa kana kungosungwa nekuti anenge angofambawo nevanhu vanenge vachinzi vane mhosva, vachitsvakwa nemapurisa obva atosungwa paya. So it is because inini mukoma Nashi, mwana uyu stepson yangu, handidi kuti ange achizonetsana nevanguwo vana vozorwira mabusinesses ababa vavo. I mean all of my kids, neavo vandakabva navo kune mamwe mamarriages angu, nekuti tarisiro yangu ndeyekuti kana murume wangu azoshayika, vana vangu ava ndoda kuti vange vachizogoverana kambani iyi if it happens that he dies, because vose vana vangu. So ndakadzokera kune n'anga yangu iyaiya ndokubva ndazovaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachindibatsira. Vakabva vati haisitombori nyaya, vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu aikwanisa kundigadzirira like kakeji keshiri. So paiva nomumwe murume wandainge ndichiziva, ndakaenda kwaari murume uyu aita zvewelding. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindigadzirira kakeji keshiri, but kanenge kari kadiki diki. Akabva anditi muri kuda kuishandiseiko nhai Gulezi? Ndikabva ndati ndikuda kubata shiri kumba uko kwanetsa shiri. Vakangoti
okay, ndokubva azondigadzirira kakeji kaya ndikabva ndamubhadhara. Saka ndainge ndakanzina sekuru vaya ndaifanira kuti ndinge ndichizoita chidhori chekuumba nemavhu. Mushure mekunge ndachiumba chidhori chiya ndakazoenda nacho kwavari sekuru vaya vakabva vanditi no muzukuru, dhaka rawashandisa iri sandiro mhani. He then said it is fine, ndichakugadzirira iwewe. Takabva tabuda ndokubva tatanga kufamba mukomanashe kuzonosvika tichinosvika kunzvimbo kwacho kwavaiti ndokunowanikwa dhaga racho iroro. Vakabva vazoritora dhaga riya clay soil ndokubva vazoumba chidhori, ndokubva tazodzokera pamba pavo. Vakabva vachizoisa chidhori checha mumoto kusvika chichizonooma. Vainge vaine zvimwe zvuma zvavainge vakatogadzira, vakabva vazozvimoneredza zvuma izvi muhuro uye zvekare nemuchiuno macho chidhori checha. Saka vakachigadzira chidhori ichi chichiita sekunge chakasungwa mbira dzakondo. Vakabva vachisunga zvekare nezvuma zviya. Mushure mekunge vaita saizvozvo vakabva vachizochitora, uye zvekare ndainge ndagara ndiine fotokopi repicture remwana wemurume wangu, my stepson, ndainge ndakavapa. Saka vakazotora fotokopi riya ndokubva vazonobayirira picture riya pachiri chidhori chechiya. Mushure mekunge vapedza kuita izvozvo ndipo pavakabva vazonoisa chidhori chechiya mukeji iya. Vakabva vanditi it shows kuti kweupenyu hwake hwose anenge achingodzungaira achipinda mumajeri akasiyana-siyana. On top of that vakabva vachizotora umwe mucheka mutsvuku ndokubva vachizoisa chikeji chiya mumucheka uya mutsvuku, ndokubva vatora plastic vakaisa chikeji chiya muplastic. Vakabva vazondipa vakanditi chitsvaga pekuti unonoviga keji iyi, pekuti keji iyoyi haizobatwi kana nani zvake. Saka pamba pedu tine rimwe zijojo tengi rekudharadhara ratava kusashandisa. Saka zijojo tengi iri mukoma ndakabva ndazoudza garden boy kuti ndaida kuti ange achizoricheka zvekuti ndinokwanisa kupota ndichikanda zvinhu imomo. So ndimo mandakaisa zvekare chikeji chiya and I'm sure kuti ririmo imomo muzijojo tengi keji iyi inenge iri safe. Murume wangu akatombonditi zino iri ndikuda kurirasa nekuti richazosvika pakuti chengetera nyoka. Ndikabva ndati no, iri ndo ramusiri kuzorasa nekuti ndine maplans naro. I will tell you kuti maplans acho ndeyei. So akazoti aenda kubasa ndokubva ndazoudza garden boy kuti ndaida kuti anga achizotsvaka pekuti tinge tichizorisa mukona. So takabva tazobatsirana tikazonoriisa zijojo tengi riya mukona mekuti my husband won't even be bothered. It is in a corner far away from where my husband used to complain. So mukomanashi mukati mezijojo tengi iroro ndo mune chikeji chacho ichocho. Saka ndo upenyu uhwo hunoraramwa nemwana wemurume wangu. He goes, he gets arrested, he gets out of prison, gets arrested and gets out of prison. And as for the girls, uyo wacho mukuru, she was quite difficult for me to catch him because sezvo ainge atokura panguva yacho iyoyo. Paakangoona kuti kamubatiro kandainge ndichimuita ndokubva atotiza pamba. Now anogara zvake nemurume wake. Saka kuti ndinge ndichimugadzira zvinoti netsei pano nepapo ndipo pandinombomujuma obva azombonetsana nemurume. Ndinonzwa ava kutaura nababa vake ndobva ndatanga kuseka zvangu, but kuti ndinge ndichimubvisa pamurume ndo zvandatadza manje. So uyu mudiki wacho ndiye wandakaita pati naye uyo ndiye anonzi ari kuita moving fast like a wifi, moving from one man to another. Already iye atori nemwana wake uye zvekare she is another baby that is coming. The last time pandakagara naye pasi ndikamubvunza as if I care for her but I don't, ndikati who is the father of the child? Akabva anditi mama mainini handitombozivi nekuti ainge aine varume 4 avo vaainge achisangana navo pabonde at the same time. So mukomanashi ndiye wandinogara naye pamba. It is quite easy nekuti ndinoita zvandinoda naye. Ende mukoma hakuna chinhu chiri dangerous semapedzi awo
aunenge washandisa uri kunguva yako anopa umwe munhukadzi munyama. So ndainge ndakaudzwa nen'anga yangu kuti pose apo pandinenge ndiri kumaperiods kuzonosvika ndichinzwa kuti now ndaneta nekuramba ndichitevedzera mhiko idzi, zvandaifanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti iye ndaimumanikidza kuti ange achindiwachira maunderwears angu anenge akasviba. Dzimwe nguva andaitopfeka ndisitomborina mapedzi ndichiitira kuti ropa ringe richizoenda pamapenti angu iwawo. Ende panguva yacho kuti ange achiramba ndaimurova because ainge achiri mwana mudiki. I would make her wash my underwears and then I would also, let's say kana kuri kunzi murume wangu anenge asipo pamba, ndo pandaitora zvipfeko zvangu zviya zvandinenge ndaswera ndakapfeka ndisina mapedi zvakazara neropa, ndobva ndazotorawo zvipfeko zvake zvemukati ndobva ndazozvizanganisa. Ndaingozviisa mune kamwe kawashing basket uye zvekare nemapedi zvekare. Then iye aizoti pakunowacha zvinhu zviya ndinenge ndichitomupa bad luck. Ndo kamuroyero kacho ikako kandakaita vana vemurume wangu uye zvekare nekuzouraya kwandakaita amai vavo. As for the eldest one, it is very difficult because handina kukwanisa kumubata because ainge atokura ndokubva atorizina mukomanashi. Kune vamwe varume kunze uko, kana mafunga kuti munenge muchida kuita vadzimai vaviri, once vakadzi ava kana vakatanga kutaura, do not get involved because unozoita kuti vange vachizovengana sezvakaita murume uyu. I know that out there are people that are going to judge me, but ndo zvakatoitika mukomanashi. This is life. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Vakazoti ivo Mwari ndiregererei nezvose izvo zvandakakutadzirai pakaipa kane pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.